wafambi wese kutungamira zampupurizo zisingazo dzimbi kujekako kunotipenyera ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zikomedzo zvitsitso mutemone rudo zvese zvakumbanamo ndipe baiberi apo ndatambudzwa nezvitema neurombo hwazvo ndipe mazwiro Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemone rudo zvese zvakumbanamo ndipe baiberi ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemone rudo zvese zvakumbanamo ndipe baiberi mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwaJesu rindione sembiri kudenga ndipe baiberi masoko machene ndinotewera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemone rudo zvese zvakumbanamo. Amen. Ndinokudaidza Ishe pfurai nepano ndinokudaidza Ishe pfurai nepano ndinokudaidza Ishe pfurai nepano Ishe pfurai nepano ndinokudaidza Ishe pfurai nepano ndinokudaidza Ishe pfurai nepano ndinokudaidza Ishe pfurai nepano Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano pane vanorwara Ishe pfurai nepano Ishe pfurai nepano ndinokudana Ishe pfurai nepano ndinokudana Ishe pfurai nepano ndinokudana Ishe pfurai nepano Ishe pfurai nepano pane vane nzara
nenzara Ishe, Furai nepano, pane vane nzara Ishe. Furai nepano, pane vane nzara Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano, pane vanochema furai nepano, pane vanochema Ishe. Furai nepano, pane vanochema Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano, tinokudana furai nepano, tinokudana Ishe. Furai nepano, tinokudana Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano, pane vakasuwa Jesu, furai nepano, pane vakasuwa Ishe. Furai nepano, pane vakasuwa Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano, pane vakasuwa furai nepano, pane vakasuwa Ishe. Furai nepano, pane vakasuwa Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano, ndinokudaidza Ishe, furai nepano, ndinokudaidza Ishe. Furai nepano, ndinokudaidza Ishe. Furai nepano, oh Ishe. Furai nepano. Zvino mumwe wavadzidzi wake Andreas, munun'una waSimon Petro, akati kwavari, pano pane mukomana une zvingwa 5 zvebhari nehove 2, asi izvi zvingakwanira sei vanhu vazhinji vakadai? Chingwa chebhari panguva iyi, kana kuti regai nditi, hachinganzi chingwa kushayiwa bedzi vari rekutaura, chimodho. Bozi bhari yaisarimwa nevanhu vanorima chaizvo, yairimwa nevanhu varombo. Saka chimodho anga ane zvimodho zvake mapisi 2, zvingwa 5, 5 mapisi ezvimodho zvaanga anazvo. Ukaona munhu mukuru ona zvimodho zvemwana Enduru ndamushayira pake. Enduruka waona sei zvimodho zvemwana 5 nehove 2, mukawa kuti hove 2 mungafunga mazibhrimu. Hakuna mai vangepe mwana mabhrimu ekunodla kuchechi. Aiwa, tumujenya. Halo. Ende pane vanhu vanoona vatungamiriri vechechi vanofanira kuona. Andrew akatoona kuti panapa pesapa vanhu vese vauya pano pane mufana ane zvimodho 5 netumujenya 2. Kureva kuti vatungamiriri vanofanira kuona kudarika vamwe vese. Andrew mamuziva here? Munongobvuma ka muchikangamwa vanhu. Hatidzokerei kuvhesi, tasira pavhesi ya10. Jesu akati, teresa munhu waMwari, Jesu akati, garisai vanhu pasi. Tichigarirei? Zvino kwakanga kune huswa huzhinji ipapo, naizvozvo varume vakagara pasi, kuwanda kwavo kunenge zviuru 5. Hove zvingwa zvingani, zvimodho zvingani? 5 zvimodho. Vanhu vangani? 5,000. Chimodho chimwe 1,000 yacho. Ndimbotiparidze vanhu vaMwari, chimwe chotishayisa chekudla kumiramira. Garai pasi. Kumirizika ndokuita kuti vanhu vasadle stereki. Jesu akazoona kuti vanhu havadi kupiwa vamire. People must sit down. Kazhinji ukaona zvinhu chinetsa, imbogara pasi uri pamakumbo aJesu,
unodla. Kumira ndokunotinetsa. Isakadzidziswa vana mai vedu vanoti vachikangamwa, haudli umire, unogara. Pane kanyaya pa kanonditemta, pane kanyaya. And then Jesus says, let them sit down. Handipi vanhu vamire, vanhu ngavagare pasi. Kwakugara. Ende shoko rinoti vakagara 50-50. Roti paitoverengwa. Vakagara pakonza 50, 49, 50. Vanoya konza takwana indai pamwe. Vanhu dai vaivhunziwa, muri kugarirei? Zvimoto 5. Ende kana muchitaura pamusoro penyaya igai, imunodhwa kuti muchimhanya kuenda magadheni nekupi pamunoverenga Bhaibheri. Bhaibheri rakuverengwa munhu akadzikama, agere pasi, asingamhanyi, asina kugutisa, asina zharastereki, ari pakati nepakati, asingafunganyi maningi, asina stress. Onyasa kunzwa. Shoko raMwari ritaridza kuti vanhu vakaverengwa varume 5,000, madzimai haana kuverengwa. Kwete kuti havaverengwi, havadli maningi. Paverengwa anodlisa. Vadli chaivo ndo vakaverengwa. Bozi nyaya ndeyekudla kapa. Muripo here. Ukaona poverengwa kuti pane varume 5 vari pano, kureva kuti potobikwa. Panotoda sadza kwaro. Inzwai vanangu tisatenda kure. Dzidzirai kubika sadza chairo. Hamo yenyu muchanonyara. Zvepitsa nezvamuri kutengerana ndezvekumagirosa. Kana maakumba panodiwa sadza. Ivo vakomana venyu ava vanoita zvokuchera makomba nekukorokoza vanoda gobvu rakasimba, rikakutema unofenda. Hakuna ngoita zvokuzeza kubika. Dzisai vana kubika. Sadza uda kuregwa roshinyira. Muripo here. Zvinochengeta muchato zvakawanda. Uda kuregwa roshinyira sadza. Hakuna mbweshu every time. Vananga wabika sadza. Even kumisasa. Rege vambobika ari mone. Kone ngoramba muri pamoto. Muchitikanganisira muroora wedu. Kana azoya kumba uku, hapana nomudzidzisa. Tichida kudla sadza rakamonwa, rakashinyira. So the Bible says Jesus akati sit down. Garai pasi. Inzwa vanhu vaMwari, kana mazoenda kumba, garisanai pasi. Jesu akufidhei. Saite manyawu. Mukainda, mukadzoka, mukakwira, mukadzika. Sit down and Jesus will feed you. The Bible says, avagarisa pasi. Zvino akati, zvino Jesu akatora zvingwa. Hallelujah. Akavonga. Akazvipa vakanga vagere pasi. Nehovewo saizvozvo pavaida napo. Zvino vakati vaguta. Halo. Akati kuvadzidzi vake, vunganidzai zvimedu zvakasara kuti kurege kurashika chinhu. Hey. Jesus, vanhu vagara, ndo paakatora chingwa akavonga kureva kunamata. Halo, ainamatire chingwa? I don't know. Pame muchinamata mauda kudla, muri kunamatire, munamatira sadza here? Kana muri kunamata kuti Mwari munamatira sadza. Ko pamunde magrosa pamwe mwakoko paya munombonamata. Anoona kuti zvimwe zvinongojaira henyu, but musinyatsi kurevesa. Ndati kuchike nini pamunotenga paya maenda kumagrosa kuya, maenda kutaundi. Andambokona muchinamata wani. Anomokona kuti changu wechirango. Chinoita kuti munamati wechirango, it is because chikafu chacho machiwana nyore. 2008 tichiinda mu9 ndaive kunjanja uko kuchivuko kwasadza, but kwakusina sadza iri jara. Ndokubva ndafonegwa nemukoma wangu nzi autore chibage ndikaenda kuchinhoi.
kuchitomborwizi uku kunotora sadza ikoko, ndikutaura chibage ndikachikwidza kubva nacho ikoko ndisina motokari, kachikwidza kusvika nacho kumbare, kwakukwira kubva kumbare kwakuenda nacho kwasadza kuchivhu, kwakunochiburutsa. Pandakaburuka, waiusingaburuki masikati kai, waiburuka kotivirei? Vakanga vari kwanozviziva kuti wai. But pandakaburuka ndakaona pamba pakazara vanhu vachida kupiwa zvokudya. Parakazobikwa manheru, ndikawa kamwana kaakuda kuti God bless our food, ndikati nyarara, hauzivi kwabva sadza. Apa pakuda munamato wemunhu akwidza chibage, kwandabva nacho hapasi pano. Apa pachadi unamato wekungopfuura nepo. Where there is a crisis, you must stand and bless the food. Chimwe chiri kutotitadze kuguta tumunamato twevana, namatirei chikafu mudhara, nokuti hatizivi chadya chimwe here. Icho munochinamatirei sei kusadza rakadai gobvu, rakadai gomo, rakadai, kuti mugute? Zviri pachenengo, mukasanamata munoguta. It's obvious. Chinonamatigwa chishoma, kuziva kuti hatizivi tinoguta here, because hachina shuwa, hakuchina chimwe, ndo chekupedzisira. When Jesus prayed, it was because papasina bekari rechingwa. Hallelujah. Papa nezvishomani. Little is much when Jesus is in it. Zvishoma zvizhinji kana Jesu aripo. Pakadliwa, tichadzoka pavhesi ya12. But pfungwa yada kuti mubate ndeyekuti chakaita kuti vanhu vadye kamwana kakachengeta zvakanga kanazvo. Kamwana aka kakabva nelunch box kumba kakachengeta. Hakana kudya pakati perusando, kakamirira nguva yekudya, kakachengeta. Nzara zhinji dzatiri kuwana mumusha munomu nemuruwa munomu inyaya yekusachengeta. Yataure nemisingakuvanziri. Vazhinji vedu tauya kuno kumusangano, tiri kutorasa sadza pano, kutorasa sadza ipo panapa. And yet takabva kumba tisina upfu hwakakwana. Ndiri kukubvunza uchiti kuti murasi sadza chii? Hamuzivi sadza ramunodya? Unopakurirwa unoziva kuti haupedzi. Wori pakurirwa rakadaro hautauri, unonyarara. Kusvika vanhu varasa sadza, kubva kumba kuzorasira sadza kumusangano. Chengeta zvaunazvo. Hallelujah. Vamwe vedu hatigoni kuchengeta zvishoma zvatinazvo. Vana mai vedu vaitidzidzisa, kana madzoka kuchechi, bvisa hembe dzekuchechi. Taisingatambi bhora richikwesha nehembe dzekuchechi. Kwai kune hembe dzekuchechi, poita dzekutamba nadzo. Ipo panapa pane vamwe vane hembe dzavo dzakanaka, but vanongogara chero. Vhiki inopera asisina. Chikonzero kusachengeta. Unofungudza kuti munhu asingagoni kuchengeta sketi yake zvakanaka, ungachengeta murume? Uchingoti chero nemumadota aiwaka chengetedza zvaunazvo, because Jesus says ngatichengetedzei zvasara. Pakaonekwa mafufu akanzi ngaachengetwe. Chikonzero chakapiwa chatakataurwa naJesu patiri pari dry. Reka ndikutaurire sangano naMwari. Nemumiriro wakaita zvinhu, ngatichengete zvishoma zvatinazvo patiri pari dry. Mvura ichanaya sezvaichiita makore ese. Chikafu hachawanikwi semakore ese. Kuda ndekuno handizivi kechikuro penyu. Kwedu kumusha takanga chiita zvekotoni, donje. Takarooresa nedonje isu. But zvino hakuchina kana chauno haiti chikonzero climate change. Zvinhu zvasiya. Miriwo yaitwa yekurasha, zvino muriwo wegoridhe. Chengetedza zvishoma zvauinazvo.
ukasagona kuchengetedza. Ngandikutaurire vhene vasikana vari pana nevakomana vari pana. Pane vamwe vanhu vasingagoni kuchengetedza relationship. Haagoni. Ungodai akuramwa handichakuti, angoramwa handichakuti. Ndogara chivhunza kuti wakamurambirei mukomana uyu? Ndi perfect. Anga asingaiti taura, akanga aita sei? Ainonoka kupindura mameseji epafoni. Nongati munhu anosorovha nyaya dzemumba iyi. Chiramwa kusagona kuchengeta. Jesus says, mafufu ese ngachengetwe. Hatidi chinoraswa. Even kudzimba kwatengetiri ngatichengetedzei. Yakona kurasa. Munhu anosiya izvozvi pane mumwe asiya sipo muchipeiri chine mvura. Yave madhaka so. Marangarira kamanje. Ezvo chimugondiya chamuri kusukisa ndiro mangochiti puu muchirasha. Hamuzivi kuti zvimugondiya muchazvitsvaga makumusha. Musangano uchapera. Nofunga kuti toramba tiri pamusangano. Kudla kumwe kwatiri kuita pano tatikafangwa kuno kudla kumba, but munodla tarisai mudliro wamuri kuita. Hausi mudliro wamunosiita. Kuchinja madliro nekuti kumauya pamusangano. Chengetedza zvishoma zvamunazvo. Muchiti ipo panapa pasvina pakadai tikabva tanyanya kunetseka nemicheno, kuirova micheno. Haiwa, tonerova kuchechi nesavada. Musango muno. Munhu haana kuuya kuchechi kukemiti kwanza nina zvekupfeka. Songa akazara asina kupfeka umba. Kusachengeta zvinhu. Vazhinji vedu tiri munzara. Why? Akangoti chibage chakakohwa izvozvi. Ndikati kutaure ngafunga kuti hatisiri pachechi. Dakutaurirai kana pane chinhu chaidhutsa vanhu vekwedu chakuonesa vanhu vekwedu inyaya yenzara. Vazhinji vedu kungopfachura apfuura nemabhanana. Uya ndikupe gokoko rechibagwe apfuura. Vanhu vachitambisa chikafu. Iyo nzara ichauya. Jesus said, chengetedzai mafufu aya. 12 baskets. Vakachengetedza. And the moment yaunochengeta, inzwa na Mwari, vari kuchengeta miracle food. Chikafu chemiracle. Koti chako chawakashanda. Takafawa uchengetedza. Humans are keepers. Mukaverenga shoko raMwari rinotaurira. Jesu achitaura nevadzidzi anoti shiri dzesango hadzidyari, hadzikohwi, hadziisi mumatura. Amen. Asi Baba venyu vari kudenga vanodzichengeta nekudzipa zvadzinoda. Maoneka kuti anofanirwa kuchengeta nekuisa matura munhu, kwete shiri. Ishiri dzisingachengeti, vanhu vanofanirwa kuchengeta. We must keep the little that we have. Kuchengeta even zvishoma izvo zvatinazvo. Hembe yako iyo yakanaka yaunayo ichengetedze. Hapasi pese pachaona mari dzekutenga hembe. Ngachengetei. Ezvo ndaona mune matende akanaka amunawo. Chengetedzai. Hamuwani mari yekutenga matende every year. Chinokudlisai mari dzaMwari chii? Kupfachura. Sachengetedza zvishoma zvatinazvo. Kana Jesu akachengetedza vanhu mafufu echingwa chatodliwa koti zvatinazvo. Munhu anowacha, kungowacha, handkerchief, anorasa sefu yese. Muchitoona sefu, ichitonhongwa nehuku, magrains esefu. Pasina vhiki, hapachina. Gokoko rechibagwe, ndiri kutaura upfu, hunogundurutswa. Vhiki imwe nevanhu vashanu. Hoshe yekuti ukaenda kugomba unoona kwakazara chikafu. That's why Jesus, even kuva Israel, anoti zvamakuenda kunotora mana, munhu ngaatore nendirana nevanhu vake nemadyiro enyu. Handi munorangarira zvavakaudzwa. But vamwe vanonzi vakatora zvishoma. Vamwe vakatora zvakawandisa. Pavaiuya panopimigwa, Moses achipima, hapana akaenda nezvizhinji, hapana akaenda nezvishoma. Why? Avanga vaudziwa kuti munofanirwa kutora zvakainzirana. Kune vanhu vanokara, vachikara zvinhu zvadonha kudenga, vamwe vanonyima zvadonha.
kutadza kuchengeta. Humans are keepers. And then the Bible says, Moses akanzi naMwari, unei? Akabva ati, ndine tsvimbo. Tsvimbo yakayambutsa vaIsraeri. Mukadzi wepaShunemu akabvunzwa, unei? Kanzi ndine oil. Oil yakamuburitsa munzara. Mukomana akanga nelunch box. Vanhu vakadya vakaguta vakasiya. My disciples akasara animal leftovers. In other words, Mwari akapa umwe neumwe chipo chake chasingagoni kutorerwa nemunhu. Hapana asina chipo chake. Umwe neumwe ane chipo chake. You must have something in your life chinokuraramisa. Ichocho ukashandisa zvakanaka unorarama. Munoziva here kuti vazhinji vedu tinochochora zvipo zvevamwe tisiya zvedu, pakupedzisira togumisira taa vanhu vanokumbira chikonzero hazvishandisi zvipo zvedu. Umwe neumwe muno muruzevha, tsvaga chipo chako unacho. Vanogona kuumba hari, umbai hari. Vanogona kana pane chinhu chandisingawirirani nacho ndechekuti munhu haana chaanogona kuita. It's not fair. Because Mwari akapa vanhu zvipo. Vamwe vanogona kuruka, rukai vanhu. Vanogona kuita zvipi, kusona bhutsu, sona. Kana wadaro, Mwari anokuropafadza pachipo chako. Hautamburi, haukumbiri. How to effectively keep our things? Tingachengetedza sei zvinhu zvedu zvakanakanaka. Matthew chapter 6 verse 19. Regai kuzviunganidzira pfuma panyika, pane zvipfuno nengura zvinopedza, nepane mbavha dzinopasa dzichiba. Asi muzviunganidzire pfuma kudenga, pasina zvipfuno nengura nezvinopedza, pasina mbavha dzinopedza dzichiba. Tingachengetedza sei zvatinazvo, zvishoma zvatinazvo? Ngatiisei pfuma yedu kudenga. Toisa seiko kudenga? Mukaverenga John chapter 6 verse 12. Zvino Jesu zvino Jesu akati vaguta. Zvino vakati vaguta, vakati kuvadzidzi vake, unganidzai zvimedu zvasara kuti murege kurasha chinhu. In other words, kana uchida kuchengetedza zvauinazvo, iva munhu anoinvolva Mwari mune zvishoma zvauinazvo. Usasiye Jehovha pazvinhu zvako zvaunazvo. Isa kuna Mwari. Kana wadaro, Mwari achakuropafadza. Nemwe nzira Jesu ari kudzidzisa zvakare imwe tsoro pano, takafanirwa kupa. Ndiani wakafanira kupa? Shoko raMwari riri kutaridza kuti unofanira kuzvipa iwe kutanga. This is why Jesus said to them, vakati vaguta, kureva kuti iwe pachako nemhuri yako dzidziraiwo kudya. Dzidziraiwo kudya. Jesu akati kwavari, zvamaguta kudai, makafanira kuchengetedza zvimwe kuitira mangwana. Zvoreva kuti kana tinge tine zvatiri kuita, tinofanira kuremekedza miviri yedu, tirege kuchengeta isu tisingadye. Ngatifidhanei tidye. Nungo uchinzi dzungu idzi ndedzevazukuru vangu, mudhara aripo haambodyi kana kugocha. Ngatimbodyai. Shoko raMwari rati kana maguta, kureva kuti vanhu ngavadzidze kuenjoya zvavakashanda. Mwari anodisa kuti vanhu vadye. And then tinochengetedza sei zvinhu zvatinazvo? Zvirevo 28 verse 27 inoti, anopa varombo haangazoshayiwi, asi tsinzina meso ake achatukwa kazhinji. Takafanirwawo kubatsira vanotambudzika. Tibatsirane mukati memakereke edu nemukati menharaunda. Kune vamwe vakafigwa nemombe, iwo unadzo, indawo unovaitirawo muforo, vakwanisewo kurima nguva iripo.
haikuna kuzonovaitira iwe chako chatomera chibage, wakunovaitira manje muforo. Kwete, ngativabatsire in time. We must help one another. Tichengetane. Harisi zano ra Mwari kuti vamwe vedu vave varombo vepasi pasi, vamwe vari vafumi stereki chipinda pachechi imwe. We must learn to help each other. Muripo here sangano zvenyu raMwari? Hatisi pa competition mukati mekereke. Tinokomplimentana, kubatsirana kuti tirarame upenyu une chiremerera. Ngatirege kungotarisana, vamwe vachitambura, vamwe vachiguta. We must learn to help each other. Tikabatsirana, shoko raMwari rataura, Mwari anotiropafadza. Saka maona recipe yekuti uropafadzwe naJehovha. Zvirevo 3 vhesi ya 9, kudza Jehovha nezvaunazvo uye nezvitsva zvazvose zvawakawana. Zvoreva kuti tikabatsira varombo tisakangamwe kuisawo zvipo kubasa raMwari. Muripo here sangano raMwari? Zvirevo 11 vhesi ya 25, chipavhurire achakodzwa uye anodiridza achadiridzwawo. Kana uchida kuchengetedza zvauinazvo, ipa. Maona here secret yekuchengetedza? Kuchengetedza zvinhu, kubatsira vasina nekupa kuna Jehovha. Ndogona chimbotaura mufananidzo wekuti dai iwe uri 1, teeresa mufananidzo wangu, uri 1 pachechi penyu, ndiwe 1 chete napastor, and then iwewe manje womultiplyiwa moita 50 pachechi penyu kuti chechi ikwane, maipindira pakadii? Halo, manzwa mubvunzo wangu? Ndiani aunzwa? Iwe uri 1 pachechi penyu, tokumultiplya iwe wakadaro nezvauri moita 100, maipindira pachechi pakadii? Nemanyimiro ako iwani. Tataura zvekuchechi, ngatiti takuya kukemeeting, ndiwe uri 1, takumultiplya takadai, tine pay system. Kana matereti tinenge tinawo nemaitiro ako aya, wototenda vamwe vaunopinda navo vari kukunyadzurudza kuti pachechi penyu pave nechiremerera, ndevamwe vakakukavha. Tofanirwa kusapota basa raMwari. Haufanirwi kuita munhu wezvinhu zvamahara, kuti every time unongoenda kuzvinhu zvekuchechi pasina chako, hapana kana sendi rako paPA system, even pamagetsi, kunyange kuchikafu, kunyange kutende, chako kuinda kunozviyanika pachechi. Nothing is not right. Do something. Hello, sangano raMwari? Kana uchida kuchengetedza zvaunazvo, share naJehovha. Tichanamata pana vanhu vakawanda vanotopupura zvamuri kutaura pasi ndezvechokwadi, vanoziva kuti kuchengetedza kudya naMwari. Vanhu vese vari kudya mari yako kunze kwaMwari chete, vese. Vakwasha vanodya navazukuru vanodya. Unototaura kuti iyi huku yemukwasha wangu achauya paKisimisi, but Mwari haana kana chinhu pamba pako. Kana uchida kuchengeta, isa kuna Jehovha. Ande pane mubvunzo unokosha, ngenyi vanhu vasingapi? Halo, ngenyi vanhu vasingapi? James chapter 5 verse 13, kune mumwe unotambudzika pakati penyu here? Ngaanyengetere. Kune mumwe unofara here? Ngaaimbe mapisarema kana kuti nziyo. Now, ngenyi vanhu, kwete vese, vamwe vasingapi? I'm discovering something as I'm visiting nengo dzangu kudunhu kwangu. Nine machechi mashanu ndakauya muna January, saka tiri kuvisita, so far ndarova 3 kwasara mairi. I've discovered something. Vanhu vanotambura. Andiri panapa, imuri right?
ndorwa kutaundi vanotambura. Vanhu vaya vamuri kutokumbira mari vaya vari kutambura. Mukatoona vakutumirai shuga, musadurure nechipepa, muti chengetedzai. Zvokudaidza raini rese kuzomwatika, vanhu vaiunza vari kutambura. Akutaurirai masamba asiya, zvinhu hazvisina kumira zvazvakaita. Haisiri nguva yekudaidzira raini rese panguya chimugondia chimwe mochekere vanhu vese. Zvakanaka kupa, but ipai muchisiya nezvenyu, because muchazoti mwana wenyu ari kusenzera ngozi. Kuri kutambukwa. Aiwe, muri kufunga nonyepa. Ipo pano vanhu vanotambura pano. Ndunhu muno muna vanhu vanotambura muno. Ende musure merusano chanamatira vanhu vanotambura. Because kutambura haisi business redenga. Ndi Satan. Why? Haadi kuti vanhu vaMwari vange vane zvinhu, vakaita zvinhu, vanoisa kuna Mwari, basa raMwari rofamba. Kingdom yaMwari yokwirira, yaSatani yopazwa. Saka anonyima vaMwari zvinhu, opa vadhiabhorosi zvinhu. So, usagutsikana nenhamo. Aika, tichazvinamatira pano. Vanhu vatopfunyaisera vakati ndo mamiriro akangoita mhuri yedu. Kungobva kuna bamukuru. Takangodaro. Kutoitei kutowaridzira rupasa nhamo kuti tandavare. Nhasi uda kukufundisa uchibva panapa. Indane mutsvairo unoitsvaira parupasa. Buda munomba nhamo. Ndoda kunamata Mwari ndakasununguka. Handidi panodaidzigwa camp go ndirambe ndichingotarisa pasi. It's not fair. Ndoda kubisawo panobisa vamwe. Achisi chiKristu vanhu vaMwari. Musachibhabhadza nhamo imi. Ndekuombeka nhamo, hatiuombeki nhamo panapa. By the way, manobva vati kwanza hai prosperity gospel. Munoprosper chiko kuno kuruzevu. Nyange vari kutaura vari kuprosper chii. Chonzi prosperity munochiziva here. Ungaprosper noda kuenhingi kwezvigwere zvakadai. Chaprosper tainda mumazambara. Nyange ukada ndege une mharisa papi une ground. Hatitauri zvinhu zvoshamisa. Tongoroti mwana ave nejuzi munguva yechando. Prosperity iyoyo. Kuti mudzimai ave neuniform yedhoka. Prosperity iyoyo. Ungoti mwana wako asadzingwa kuchikoro, kuprimary kunobhadharwa levy $20. Prosperity iyoyo. Hamuoni kuti muri kubhabhatidza chitema chekuti vanhu vatambure, anenge achingogunun'una maprayer request ake ese anotenderera panhamo. Ngatizvinamatire zvinhu izvi kuti Mwari ambotizorodzawo panhamo iyi. Hallelujah. Timbowanawo. Ipo panapa musangano. Ndokona kumbodlawo rice. Iyangoti mbwe kudai. Ndokona kumboidlawo rice vanhu vaiti rice kuona here kunorasigwa dzavamwe. Zvichemere zvinhu izvozvo. Hadi kunyepera vanhu vaMwari. Hapana munhu nhamo inogwadza. Pana munhu anoda nhamo. Kungoti vaijaira havangoijaira but havaide. Chimwe chiri kutidisa kuvaprofita nen'anga inhamo. Kuti pamwe ndingangodzingirwa mweya yesvina iri mumusha. Hapana mweya yesvina. Ndichakupa imwe anza ndeyekuti pamamunazvo makachengeta here. Makapani. Mwari akadla nemeri. Kana kuti maidlameka. Inzwai. Kwanzi naJames ane nhamo ngaanamate. Halo. Kwanza anofara ngaimbe. Anorwara ngaanamatirwe. Anotambura ngaanamate. Musarase zvinhu izvi. Ane nhamo haanamatigwi. Anonamata ega. Noti ndiye anoziva extent yenhamo yake. Anonamatirwa murwere. Verengai vhesika. Pana anotambudzika here ngaanyengetere iye pachake. Musazode unotsvaka vanhu vanokunamatira kuti nhamo ibve. Nhamo inonamatirwa nemwene wayo. Ndiye anoziva kugwadza kwayo. Wamuri kutonamatirwa naye ane yake. Ivo vane zvinhu vane nhamo yekuti tozvidla sei.
isi toshaya chekudya, iwe shaya kuti todya chipi kutanga chipi. Amusati mumboona vanhu vane hembe dzakawanda here kuti vanotambura kubuda mumba. Isu hatinetsekeka kuinda kuchechi kuti totambura kuti topfeka ipi inomecha. Isi tine mbiri, imwe yandakapfeka vhiki yapera, imwe ndeyevhiki ino, dzechingochinjanazvo. Handitani kubuda mumba. Iye akagodai akaenda uko akadzoka akamboipima akaibvisa akadani, zuva kata kudai anouya masikati kusevhisi. Isi taveko tine imwe, nhamo yake ndeyekuti ndinopfeka ipi. Yedu ndeyekuti ndawa nayo. Nhamo dzakangofanana vese kutambura. Kana uchitambura, namatira nyaya yako. Ukainamatira shoko raMwari kutadza kuti Mwari anokunzwa. Hande pane mubvunzo unokosha tisati tapedza. Kwanzi chichinotishayisa. Sei tisina, inzwai. Sei tisina. Because nhamo tainzwa. Sei tisina 25 zaMateo vesi ya 29. Nokuti mumwe nomumwe unazvo uchapiwa ave nezvizhinji, asi usina uchatorerwa nezvaanazvo. Aizve manzoshona. Usina uchatorerwa chinyi? Nezvaanazvo. Saka zvoreva kuti hapana usina. Asi usina uyu ari kunzi haana extra or profit. Asi ane chaanacho chisina chekututsira. Saka muribva maona tsoro panapa. Mwari akapa umwe neumwe chipo chake. Zviri kwauri kuti chiwedzere kana kuramba uinacho. Musati mambonzara unotaura kuti ndini pastor, handizivi kuti mari inomboenda kupi. Ndikangoibata kudai ndongoona pasina. Ndinomboshemisika kuti munoona pasina, kanzi ndongoona pasina. Ndotobvunza, hapana kana mamarisita munomboona? Kana ekwaukei kana kupi? Because ngataura nechokwadi, kungofuma mari pasina. Amunamboenda mumagrosa. Magrosa angu ndakaenda. Saka amunambopiwa kana change. Munoziva zvavari kutaura. Autaura kuti ndinoshandisa mari yopera but handizoona kuti yaitei. But inenge yashanda. Kureva kuti vari kushandisa mari vasina kurongera mari. Iri kuvarongera. Saka vanosara vasisina. But kune variko vanotaura pachina kuti ndanga ndakaisa mari mubhuti, pandafuma kuseni ndafuma isimo, ndoti haleluya, imi ndiri kuziva kwayaenda. Bosi Satani anotora futi. Tonamata. Zvoreva kuti kana tisingaiti profit, uchirarama upenyu husina chinotutsira pane zvauinazvo, ndori kunzi uchazotoregwa nekapitao yacho, kopiwa vanhu vari kuita zvine musoro, yosara usisina. Okay, ande apa paune mubvunzo unotevera. Sei vanhu vachinyima? Vabereki vedu vakadzidzisa kupa, vakaenda kumashops kunotenga, vanouya nemaswiti, votigovera kudai, hambuya vozoti ndipo muri kurangarira ka. Then mwana odini ovapa kana kuti anonyima, vouya nechibhiskiti. Mabhiskiti ndo andorangarira stereki. Vaimboenda mumabhiskiti. Mabhiskiti aya, vouya navo vachikupa kudai. Kana onzi ndipo, tarisei kanogudugwa. Anogudugwa katoko-toko. Obva anzi gogo kudai. Vachipiwa katoko kekuti kana huko haikanhongi. Why? Anonyima. Kunyima kutangiri kuchechi. Kunotangira kumba. Munoziva kune vanhu vanotozvinyima ivo. Hadhi. Anofunga zvopera. Ndakambokutaurei, kunyange pake panenge pane matoki, pane hanga, pane huko, hadhi. Ndechingoteerwa kudai. Imwe ikaurawa kuti idliwe, so anogwadziwa. Ipo pano pamusangana, vanhu vanochipakurirwa hadhi. Zvanenge anazvo. Unonga anokupa chinhu, anonyima wake muiri. Mwiri wake uri panguva yakaoma. Anosivinza kusvika radai kuti dai hadhi. Bible says takafanirwa kudzidza kupa, giving. And then ngenyi vanhu vachinyima havaziwa vakatenda. Because watakatenda mupi
nokuti Mwari wakada nyika akapa. John 3:16. Tinonamata anopa. Chinoita kuti tisape hatiziwa takatenda. Mukaverenga zvakare ngenyowani asingapi Mateo 2:11 inyorei zvakare vakapinda mumba vakawana mwana naMaria mai vake vakawira pasi vakamunamata vakasunungura pfuma yavo vakamupa zvipo zvendarama nezvinonhuhwira nemura. Chinoita kuti vanhu vasape havana kumuona. Vachenjeri vokumabvazuva pavakangoona Jesu vakapa. Kusapa it's a sign hauna wawakaona. Vakaona Jesu akapa. Ngenyu vanhu vachinyima, it is because havazivi kuti kudenga kunoenda vanhu vakapiwa. Naizvozvo vanofanira kuti vape. Saka dai Pastor topei ndopatakupedzisira. What must we give? Malachi chapter 3 verse 10. Uyai nezvegumi zvose muimba yekuvigira kuti zvekudya zvivepo mumba mangu. Mundiidze naizvozvo zvino ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Muone kana ndikasakuzarurai mawindo ekudenga ndikakudurirai mikomborero yamuchashayiwa pekuisa. In other words, takafanirwa kupa kuuya nezvegumi nezvipo. Vese kupedzisira Levitical 27:32. Zvegumi zvose zvemombe kana zvezvipfuwo zviduku zvose zvinopfuura napazasi petsvimbo. Chegumi chinofanira kuva chitsvene kuna Jehovha. Now when the Bible says, kana Bible richiti uyai nezvegumi nezvipo, harisi kuti ndinokumbira kuti muuye. Teresa ichona. Kana chinzi uyai, it's a command. Chidedzero. Kudziwa zvekuita naMwari ngazviuye. Hakuna munhu anoti uyai nazvo iye asingazivi kuti zviriko. Mwari anotoziva kuti tinazvo. That's why achiti uyai nezvegumi nezvipo. Saka kana tichida kuti tiropafadzwe naMwari, shoko raMwari riri pachena, takafanirwa kurangarira basa raMwari. Takafanirwa kurangarira vanotambudzika. Takafanirwa kurangarira mhuri dzedu dzisatambure tiri vapenyu. Vana vedu ngavarege kudemba dai ndakaberekwa kwanhingi ndisiri mwana wepano, nokuti vanenge vachionawo kwanhingi vachigara zvakanaka. Vana vedu ngavafarire kuvapamba pedu. Why? Tinenge chiprovider zvavanoda mukati meupenyu. Ndoda kunamata nevanhu vanoti neniwo pastor mukati megore rino iri Mwari wakandiropafadza. Mwari wakandiitira zvakanaka, ndakakohwawo zvandakakohwa. Mwari wakandiitira zvakanaka, ndine kaproject kangu kemabhurera. Mwari wakandiitira zvakanaka, ndine mbudzi dzangu mudanga, ndine mombe dzangu. Ndoda kuti pamasikatano ndideclare kuti Jehovha makanaka. Gore rino makandiitira zvakanaka. Makondo akanga achikuta tsviyana, dzakanga dzichitsotsonya dzichikura zvimhupupu zviripo. Ndoda kukukudzai Mwari nekuda kwezvamakandiitira. Ndinoshaya kuti ndinoita sei. David anoti, what shall I render unto the Lord for the benefits that he has given toward me? Ndinomutenda nei Mwari. Ndoda kunamatira vanhu vanongove nekambo ikakaka mumwoyo kuti Mwari ndoshayiwa zvekuita. Ndodi ndiudzei zvekuita zvegumi zvishoma pakutendai. Nai Mwari mungamupa chii nai vanhu vaMwari chokuti Mwari agoti chokwadi ndapiwa. Chii chaungamupa? That's why David achizoti ndichasimudza mukombe weruponeso rwangu. What does that mean? Zvoreva kuti hapana chingadiwa naMwari kunze kwokutendeuka kwako kuziva kuti Jesu akakufira. Ndoda kunamata nevanhu pamasikatano vane matanga. Alo sangandira Mwari. Vane matanga. Anoti ini pastor ndine chirugu cheuku chemakwai necheng'ombe nechehuku. Ndodawo kuti masikatano ndikudze Mwari nazvo. Even zvegumi pane nguva yandakambodarikira. Ndoda kuti Mwari vandiropafadze. Pastor ngavasvike padanga pangu vazotora zvinhu zvaMwari. Ambodhila nevanhu vane ng'ombe nemakwai nembudzi nehuku.
ivavo simukai vanoti kwangu zviriko. Simukai vanhu vaMwari tiwane chikomborero chekunamatiro. Kwangu zviriko. Ndoda kuti vauye vatore zvinhu zvaJehovha. Mwari aropafadze nekutenderedza musha wangu neruzhowa gwake. Aropafadze zvaataura kuti ndichazarura mawindo ekudenga. Just stand wherever you are. We want to pray. Kasika vanhu vaMwari tinamata. Kuti ngavasvike umba kwangu, ngavasvike padanga pangu, ngavasvike pachirugu changu, ngavauye pasta, vatore zvinhu zvaMwari. Handingararami nemwombe dzisina Mwari anochengeta. Ngirozi yaMwari inofanira kuchengeta mbudzi dzangu, inofanira kuchengeta makwai angu. Pavanenge vachifudza pese, dzimwe dzakarohwa nechikundura, dzimwe dzikarohwa neanthrax, dzimwe dzakarohwa nezvigwere zvemwombe. Mwari wakachengeta danga rako, unofanirwa kumukudza nezvaakakupa izvozvo. Sumuka pauri papo toda unamata tese. God bless you. Mara kukomborere sumuka ipapa. God bless you mama. Mara kuchengete. Where are you? Muri kupi? Ndokokai kuti muye panapa pasinganaya. Uyai panapa. Shamara. Tora mapepa. Muchivapa. Vagonyora. Uyai kuno kumberi mumire muno mumvuri. Munonyora kana iri mombe monyora. Kana iri mbudzi monyora. Kana dziri huku monyora. So that tizive mwesa zitare nefoni pasa vazive vasvike. Hekune kuriga danga risina Mwari mukati. Hapana chirugu chofanira kungoita chirugu chisina zita raJehovha. Mwari must be involved in your projects. Just come. Yatinamata. Ndokunonzi kuchenesa musha wako. Kana Mwari asiri kupindira pazvinhu zvako, zvirokwazvo hapana chinofamba. Rega ndikutaurira vanhu vaMwari. Kurerwa kwatakaitwa taizvoona vadhara vachidaidza mapasta vachiuya kuzorova ng'ombe pamatanga. Takakura tichiziva kuti matanga anochengetwa newedenga. Kana tadaro Mwari anotiropafadza. Just come. Uyai tinamati. Uyai tinamati. Maybe uri kuita project yemabhureira. Uri kuti handichadi kumbomirira. Pane nguva yandakambomirira ndichiti ndichazoti ndatengesa. Ndoda kuti wangoverenga ndokugara ndangosunga chikumbo charo kuti pano pane 6. Pindai mumusana iwana mai. Pano pane 6. Uya tinamata. Just come. Yatinamati. Mwari akuitire zvakanaka. Munonyora kana kune mombe 2 moti 2. Kana mune mbudzi 2 moti 2. Monyora zita, moisa foni yenyu pasa vasarasike. Regai tikutaura vanhu vaMwari. Zvese zvatiri kuita hakusi kufumisa Mwari. Nokuti Jehovha unotaura pachena. Handingakumbiriwe nhongo yako kana ndine nzara. Nokuti zvinhu zvese ndezvangu. Tozviitira kuti taure kuti hatisi kurima tega, tinorima nedenga. It's a declaration. And then pakati pedu varipo vari kuti takapura pasta. Takapura. Zvibage tinazvo. Tine nzungu nenyemba nenyimo tinazvo. Simukai varipo. Vamwari kunoku zvakare. Ndoda ngoti musimuke pamuri papa. Tauda kunamata manje. Isu takarima. Toda kuti gore rino iri pasa vasanonoka kusvika. Ngavasvike pamusha. Vazotora nzungu. Vatore even zvibage. Inzwai mufundisi. Muri kupiko pasa? Musarege vanhu vane zvinhu zvaMwari zvotogwa nevaprofita venhema. Vanhu ngavatorerwe zvinhu. Muprofita ashayiwe. Chiri kuti vaprofita varambe vachinyumbwira. Vanhu vanenge vane zvinhu zvaMwari. Zvinhu zvaMwari ngazvitogwe. Zviinde kuna Jehovha. Venyika pavanoti tocha. Vanoona mudanga musisina. Tapa Mwari. Just come. Veminda uyaiwo kuno. Vane zvibagwe nei. Famba ichemberi dzangu. Munozomira muno. Mumira apa pakona. Tauda kunamata pasta vauni. Just come. Just come. Varipo vanoti isu pasta. Problem yedu haisi kwese ikoko. Isu takaropafadzwa. Tinoenda kumabasa. Vati mwenguva tombodarikira zvinombonetsa. Tombonokora. You know, it's so painful mfundisi wangu. Kuti patinosvika muna July. Tithe inodzika. Why? Vanhu vanotora zvegumi vachisa kuCamp Gong. Why? Vanofungidzira kuti dzese ndedzekuchechi. Vasingazivi chegumi chitsvene nechaMwari. Rega ndikutaurire. Ziva zvitsvene zvaMwari. Nokuti Mwari ucharopafadza. Vanozviziva nekurova vasingazivi. Vezvirimwa indai kusaiduko. Vezvirimwa indai kusaiduko. Kana vane zvirimwa vanga vanyora zvemombe munokrosa.
moenda kufuti tobva tanamata. Vese vanoti ini mwedzi unopera but imwe nguva ndinokangamwa. Just stand wherever you are. We want to pray with you. Kuti Mwari andiropafadze ndisazokangamwazve pavanenge vauzondiropafadza. God bless you my brother. Mwari akuitire zvakanaka. Just stand, we are going to pray. Uri kutaura kuti inini ndinoenda kubasa, mabasa haasi kuwanika, but Mwari wandiropafadza. Ndine kaproject kangu kandinoita, Mwari akuropafadza, but ndinombokangamwa, zvinhu zvinombopresa. Nhasi ndoda kuti ndiite dedication itsva mukati muupenyu hwangu. Ndoda kurangarira Mwari even pane zvandinopiwa panopera mwedzi. Just stand wherever you are. Want to pray. God bless you over there. Mwari akuitire zvakanaka. Tauda kutonamata nguva yedu yapera. Fambisai vana mai, kasikai kunyora. Fambisai vana baba vari kuuya kuuyai vemari. Tinonamata. Mwari unoziva hatingakolekti mari isati yavapo. Paunopera rangarira Mwari wako pazvitsva zvaunenge wawana. Shoko raMwari rinoti wani, muzive kuti ndini ndinozarura mawindo ekudenga. Hamuzaruri kana asina kuzarura. Kana Mwari azarura hapana anofara. We must know that. Pastor, come and pray for us, brother. We are tinamatiri vanhu vaMwari. Namatiri vanhu vaMwari. Ngonyorai kana dziri nzungu kana chiri chibage. Ngonyorai kuti pastor vazive kuti vanosvika vachizotora pamba penyu. Ngatichenесei musha vanhu vaMwari. Ngatichenесei musha. Tizive kuti zvinhu zvaJehovha ndezvaJehovha. Kandi murimi ndiani naini? Hatisisu varimi kaisi. Murimi chaiyo ndiMwari. Akamisa kunaisa mvura hapana norima. Unyange mbeu maihora mapuwa feteresa. Mwari akavhara denga rikaita simende hakuna norima. Murimi mkuru ndi Jehovha. Takafaa kumurangarira. May God bless us vanhu vaMwari. Mwari akuitire zvakanaka. Regai tinamatigwe nemufundisi panapo. Our pastor is going to pray. All right? Takumbonamata mozonyora. Pastor vakunamata kuti Mwari akuropafadzei. Nevanhu vaMwari, ndipokubvunzai. Imimi munotenda here kuti Mwari anoropafadza imimi? Indozvitenda inini. Indinototenda kuti kana ndati Mwari zvinhu izvi ndakupai, kana kana mbudzi yangu haibatike nembwa. Indozvitenda izvozvo. Ndozvitenda kuti zvigwere zvikazara Mwari anochengeta ng'ombe dzangu. Ndozvitenda izvozvo. Ndozvitenda kuti mabasa chigumura chikauya Mwari anoita kuti ndirambe ndiripo kunyange ndakura. Ndozvitenda izvozvo. Kana andiburisa pana iroro ane imwe nzira yaanozarura. Ndozvitenda izvozvo. Musazeza. Musazeza. Mombe dzinotogwa nevanhu vanatsika mutanda. Mwari anochengeta asina. It's not fair. Ezvo mombe dzenyu hadzisviki 10. Unoziva kuti wai padzakambosvika makadla. Ezvo dzoguma 5. Panongoti 6 imwe yafa. Moda tsoro kugadzisa danga renyu ipai chipo. Halo, cheguma hapana ipapo but chipo. Chiti Mwari ndochenesa danga. Ndaneta nedanga risingakuri. Torai chijon'osichi ngachibve danga richene. Mwari anodaka izvozvo kuchalejiwa izvozvo. Ndozvaanoda izvozvo. Takunamata. Pastor, pray for us. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusha wokumusoro kudenga. Chokwadi. Muzita raTenzi Jesu muponesi wedu. Yes. Tinokwedera pedo nechigaro chenyu mukati memasikati ano. Yeah. Rumbidzwai nokuti makanaka, ngoni dzenyu dzinogara nokusingaperi. Amen. Kune vachiri kudarira shoko renyu. Zvino imi mungaramba here makagara ikoko. Chokwadi. Kana mharidzo yasunda vanhu. Vanhu voita zvinosunda imi. Chokwadi. Imi mungaramba here makagara pasi. Kwete. Yevanhu vana venyu vavuya nezvipo kudzora kwamuri kuacknowledge kuti ndimi mupi wazvo. Chokwadi. Amen. Matanga aya ngaachiropafadzwa. Amen. Matanga aya ngaachiva nemombe dzinozaramo. Chokwadi. Mbudzi ngadzizaremo. Chokwadi. Huku ngadzizaremo. Chokwadi. Wana mazvikokota vanotaura pamusoro pezvirwere zvinonetsa mukati menyika. Chokwadi. Imi Mwari chivai mavhakisini ematanga iwaya. Chokwadi. Chengetedzai zvipfuwo kuzvirwere.
chokwadi nokuda kwokuti imi ndimi makataura mushoko kuti ndidzei chokwadi muone kana ndisingazaruri zvino kana mukasazarura nyika ingatiseka toda kutendai Mwari kuti mucharopafadza vanhu venyu mumatanga avo chokwadi vamwe vane mbeu makavakomborera muminda tine crisis dzinotaurwa dzeclimate change chokwadi anokontrola climate yachona ndimi Mwari amen ropafadzai minda yevaranda venyu chokwadi nokuda kwezvishoma zvavatsaura kwete nekuti munotiropafadza kana tabvisa kwete asi kuti nyika izive kuti imi munokomborera vanomira pazvidzidzo zvenyu chokwadi tine vasumuka mukati mecongregation imi Mwari sanganai navo pautera hwavo kubva nhasi muvape simba rokusakukanga Mwari chokwadi muvape kuvimba nemi kuziva kuti kunyange zvinhu zvisina kunaka imi munoropafadza zvishoma amen toda kutendai Baba ivai necongregation yese sure ivai nevari kuvimbika muvape simba rokuramba vakavimbika chokwadi apo mhepo dzakaipa dzinosumuka mhepo dzinoda kutora zvishoma zvatinazvo kuzviendesa kunyika tibatsirei Mwari kuramba takatsiga tichiziva kuti imi ndimi munopa vanokutarirai mubayiro wavo imi ndimi munotipa simba rokufuma tikomborerei Mwari musakanga mwamutauri nemhuri amen mukomborerei nokumuropafadza musakanga mwamufundisi wedu mudunhu rino mukomborerei nokumuropafadza izvo vanhu vagoziva kuti vanovimba naJehovha vachafanana negomo reZioni risingazunungushi tatenga uku ndo kunyengetera kwedu muzita raJesu nenguva shoma asati avuya amen Mwari rugare akuitire zvakanaka pedyo nemi Mwari pedyo nemi kana nedambudzo riri neni ndichiri kuimba pedyo nemi Mwari pedyo nemi Mwari pedyo nemi ndafana nemvambi wadokerwa dimarandibata ndiri nzira mukurota ini ndiri pedyo nemi Mwari pedyo nemi nzira yaonekwa yekudenga munditungamire kuchengeta zache zangirozi pedyo nemi Mwari pedyo nemi Mwari pedyo nemi ndizvo pakumuka ndikutenda kubva mudambudzo ndakakukudza murombo ini ndiri pedyo nemi Mwari pedyo nemi zvepamwe naJesu ndingakwira pamberi pezuva kune denga
Damirira Jesu kone chenga meza Kumusha wake kunenga Nguwa chenga nema remba neshirema Wakayenda kukatirira Damirira Damirira Jesu dakomerera Tino da kofa pamoja kaya leta newana pamari wedu neko ye Maria apote tafamba wedu pone ezora Jesu Nakumirira imi Jesu nakumirira Yesu wakatita kunyikaya kakana kati chicha sorora kumusha wa Yesu kudenga nakumiranga kumirira ili Yesu nakumirira Say